tiri social media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei, sepakuti ndini ndega sekuru mugemu rachiona nditi haiwa kavazukuru teerera. Kana unga usati wasubscribe paSaint TV, subscribe, turn on the notification bell so that whenever we upload a video you will be notified. Ndichitoti zviri kudii kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. Chokwadi ndechekuti handigone nemuvazukuru ndichiti makorokoto ne35,000 subscribers. Aiwa zimuredu rakura handiti kana uri kuda mhuri vazukuru, not just a YouTube channel, handiti not just zvinhu zvepa internet, aiwa. But if you want a family to belong to, uya kuSaint TV. So ichiteerera vazukuru zvakare, kana mune maerrands enyu amune muchida kuranirwa muri kunze kwamuri ikoko, aiwa batai sekuru vane katimu kavo kadiki kavari kushanda nako. Takatotanga kare kumhanyira vanhu tumaservices twavo twauda kuitirwa kunoku, tichibatsirana. Unoda kutakurirwa chinhu chako bvapo kuti tinosiya apo, kuda bata sekuru panhamba dziri apa. Sekuru havazombokurasisa handiti. Ndinotenda already kune vari kutibata vatiri kushanda navo. May the good Lord bless you. Nezvoti atotadza kuita video nekuti tanga tatumwa handiti. Varungu vachifara. So vazukuru ndichida kukurudzira zvakare nenyaya ndauya nayo panapa kuti ngatishande. Uyu anonzi Tinopona Katsande, aiva musikana Hector Studio 263, ine character inzi Joyce, ndofunga mese munomuziva Joyce Huni. But zvino haachaite zvekuHector, atotanga business rake rekudii rekutengesa mazai. Vazukuru vamwe tingaone sezvinhu zvisina basa, tinogona kusvora kuti ko aikadii. Aiwa vazukuru, let's support maartists paanotanga kuti mabusiness twavo, nekuti maceleb edu paanenge vachiri maceleb hazvirambe zvakadaro. Mumotoziva kuti ningi akamborira, ningi umwe akarira, ningi ari kurira, izvi ari kurira ndiani, zvinongosiyana. Ndosaka muri kuona sekuru takutomhanya kutoitawo tumwe kuitira kuti kana zveYouTube zvisingachatide tinoita kuitawo zvimwe. So mazukuru ndichida kukurudzirai kuti let's support one another handiti. Kana une hama yako iri kuita business, supporta naye handiti. Ndakambogara neManigerians, do you know kuti maNigerians vazukuru munoiziva patatanga channel ndaitomboficha neManigerians. MaNigerians kunyange kupi kwavari akada chinhu anotanga atsvaga kuti hakuna muNigerian anacho here. Haatanga ngotenga chero, vanotanga vada kuziva kuti chinhu chandiri kuda ichi first hakuna muNigerian anacho here. Same applies nesu vazukuru, mungave muri kuchando, mungave muri kupi kwamuri kuSouth Africa, usangomhanyirira kungonoisa makula mari, usamhanyirira kuitisa maIndia mari ikoko. Tanga watsvaga kuti hakuna muZimbabwean here ane service yandiri kuda iyi handiti, anoita maservices andiri kuda. Tisimudzirane vazukuru, tichidaro nechitosimudzira nyika. Ukasimudzirwa iwewe, ukasimudzira uyo, wosimudzira uyo, nyika inenge ichitosimuka zvikuru handiti. So ndosaka ndauya kuzokuzivisa nezvaJoyce kuti vari padhuze naye ene munodyawo mazai. Ihuku dzimwe chete idzodzo munotengawo mazai ehuku awo, mudi mupromota handiti. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, Paris, much love.